We are in Chegutu, right in Mashonaland West. And today I'm joined by an artist who doesn't need much of an introduction because we all know him. Katipa Nziyozi Mnakis, and he continues to make great music. His name is Obed Chari. Kuma Obed, welcome to your ground. Kuma Blocks. Ndotenda shukuru. Nesu tinotenda shukuru. Ndide. Kutitsika kumaita. Ayo, tufara kana tichisvika munhu around it. And the time I got kumberedzwa nendege dzenyu dzose. Yeah, Chegutu tiri vapfumi tine ndege dzedu dzetino flyer nadzo kana tangoita rwendo. Dzino flyer dzichienda kupi dzi? Kose kose. Wow, I mean, that is it. You know, Chegutu has got beautiful two flights in Chegutu. One goes to Arara, one goes to Blawa. You can see them just behind us. Yes, so, for bookings, just contact, you know, the Chegutu airline website, and then you can actually take your flight. So, yeah, Nkoma Obed, it's been 3 years since you broke onto the scene, Mebo. And how has been the journey of Mebo Pazhaka Putika up to now? Yeah, kubapaya pataka isa Mebo, takazo ya nerimwe album. Rinonzi Ubuntu. Ubuntu. And album iroro, kutaura kwa ndiru kita ikoku, nichiri kupinda mwa. Rinopinda zishoma asi, andofunga wanu wa jinji sofa wawanaro. Album iroro, ya. Rukutambiru wa se Ubuntu? Ubuntu rukutambiru, shakanaka. Arizi raro album rokuti nigati vanhu vazhinji vati vava naro so fasi pane vashoma ivavo vati vari wana vanhu vari kuti zvinhu zvakanaka chose. Makasumuka muchibva kuno kuchegutu but makaramba muriko kuno kuchegutu. Vaimbi vazhinji tinoziva kuti pavanongosumuka vakaita mbiri izvozvo zvakaita vakubva munzvimbo yakakurira kana nevanogara. But imimi maramba muno chichaita kuti murambe muri muno chino. Zvinoitika mukoma plot ndezvekuti patinotanga kuimba vana Mebo paya. Yes. Iyo Mebo pachizvaiyo ndichirangarira. It's 2017 production. Wow. Asi vanhu vakazoiziva 2018 maybe kwatopera gore. Rekorekore. Saka panguva yose iyoyo yaifamba Mebo vanhu vaindibatsira nokundipawo encourage kuti ndirambe ndichi. Ndevari muno muchegutu bhozi ndivo vana vamai vangu nemadzikoma angu akakandibhoteredza saka ndinonzwisisa kuti zvinonzi fish kuti inge ine power inenge iri munzvimbo mayo mumvura ikakurumidza kubuda mumvura inogona kufa saka kana ndakatarisa chegutu ndinoona vari vana vamai vangu nemadzikoma angu anondipa power kuti ndirambe ndichizorekoda zvana ubunda. And it's just a status yenyu yakachinja kubva pamaita mukurumbira nemepo kusvika nawo neubuntu. Mungati vanhu maonero ava nokuitai nekuapreciatwa kwamunoitwa zvakaochinjawo sei muno muchegutu muchifamba ndozvekuti nezvi pese nevamunzi Obed zvasiyana nekudhara kuti maipinda mukombi vanhu vasingatombozive muchipindawo mushoo panhu vasingambozive but izvozvo zvasiyana. Zvakamira sei? Ya, icho kwadi chamuri kutaura ichocho like nesu tambotaura kuti ya hapana aindiziva. Ya, maybe musi munhu wandatengera sheti yebhero musi iwoyo ndiye anenge achindiziva kuti pambobva chimwe chikomana chakadai but izvozvi ndinodavira kuti vanhu vazhinji vava kundizivawo nenyaya dzana Mebo nana Ubuntu vatiri kugadzirava. And zvinhu zvakadaro ndinozvitenda nokuti ndizvo zvinondiratidza kuti basa randinenge ndichibatavo riri kusvika kuvanhu vose. Tichitarisa nyaya yekusvika kwebasa kuvanhu vaimbi vazhinji ndonzwa vachichema kuti mhanzi tinenge tichiburitsa dzinonakidza but dambudziko kuita kuti music yedu isvike kunova ndinemataura imimi makati Mebo yakabuda 2017 but yakazobudiputika muna 2018. Kwamuri mungati chii chiri kuita kuti zvinyanye kuoma kudaro kuti music inenge yabuda zvakanaka video yanga yatobuda kudhara but yakatora nguva kuti izozika. Ya zvinosiyana mukoma plot like mafambisirwo anoitwa zvinhu. Yes. Muimbi mumwe namumwe
anenge ane breakthrough yake yes. And ane mazano ake anoita pakufambisa zvinhu kozouya zve imwe inenge iri type kuda ye music yes. Isusu like inini music yangu ndinodaira nokunzwa zvinenge zvichimakomenza anenge achibva kuvanhu yes. Haisi music yokungoti kana ndakabudisa kudai nokurumidza watu shishina watu je imusic yekuti pamwe nogona kutomboteerera nasi wotonzwa zvisinga make sense after some time uzoti ha but munhu uyu ari kutizama kuda kuti kudii wozoiwisisa saka zvine zvichisiyana kuti imwe music inotora time kana ndichicheka zvangu makomments pa na YouTube na Facebook unaona pakanyogwa kunza nanhasi mebo ichiri kungoita nyuwani saka izvo zvindu zvimwe zvinhu zvinoita kuti kuda music itore time kuti izopinda kuvanhu. Ndakaona makaburitsa mavideos kubva paubuntu my favorite ibaba namai inonatsondiitira zvokuti hei ndakainzwa inoda kuti ndinatsofunga kuti kazhinji baba namai atinovakoshesa semukoshero wakaita but song iyoyo inoburitsa kuti we need to honor and love and appreciate and support our parents takadaro zvozvedu zvinotifambira and we worked na Mr. Hesti on that production tingati mashandiro enyu chichakaita kuti mukwanise kubatana muchishanda because maburitsa mavideo anenge 3-4 zvazvakamira Hastings mukoma wangu like munhu ano handizi kuda takangoklikawo like munhu akakurumidza kundinzwisisa ndingati pandakabudisa maaudios ealbum reundu tanga tatopinda mulockdown and zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka but pandakabata mukoma wangu tikataura haana kumboita 1-2-3 kawani ndiri kurimemba kuti vakatouya kuno kuchegutu tikaitira mavideos edu muno muchegutu tikapedza ndofunga almost 2 weeks tidose tichiita project iroro and takava nenguva yakanaka zvandaa ndisingambovafungiri kuti mukoma tingatogara navo kusvika pakadai saka ndofunga zvimwe zvinhu zvine chingeitwawo namwari I don't know. Yeah. So right now, lockdown in Matare, Manama shows the most Akwasa Peter. Say Muimbi, say artist. Shakamira say, how much struggles are you going through? Murkuzu, Badan, the same to Mkwasa Kura Mamuchi, Badara, Rendem, Chichingata Mori, Mr. Say. Yeah, Shaka Ti Goje Mkoma, like before lockdown. Time bend of my shows. Tichino it all my performance that didn't get it all, tapezo, and I didn't get it all, can I grow it as shades? What if all Camarico could timor is it? Zirara, but no dogoti, then the Rakawaya at Japan is a good sheet. As the same wind, I don't know if I'm not growing as a young Urarami, because I understand the good anonzi Moimbi. Even if you have a mungano, mukoma plot, python is a jaoma jaiko, tsuro, kana kamba. This is a jaoma, but he ndo pae composa song, babu. Odo nyorako, song. Then song, yeah, pamwe, inono power, power. Kuvanhu kana kuri kuti kwaita dambudziko rokuti mvura yashoma taitonzwa zvichinzi tsuro akazonyora song kamba akazonyora song saka ini semuimbi handina nguva yandinoti yakaoma zvokuti ndinosvika pakuti ndongova silent handichatonzipi ndichi ndakatokomboza masongs ipapo ende takatowana imwe nzira uyezve ndinoda kutenda zvikuru vatsigiri vedu vanoti datakadaro matsigirire ari kuita vanhu mukoma plot munguva ino yelockdown ndeyekuti vanongoenda pafacebook pedu ipapo obitchari and green stars vonoisa macomments ipapo vonovhiewa zvatinenge taisa voenda kuyoutube vonosubscribe vonodi naizvozvo tiri kutorarama so kuna na YouTube muri kukwanisa kutowanawo mari yekuti zvinhu zvifamba
Yeah, tinozvitenda zvikuru like sezvandambotaura kuti ndozvinhu zviri kutotiraramisa munguva ino yeningi vatsigiri vedu. Tinokutenda zvikuru nebasa rakakosha ramunoita. Tinozviziva kuti zvakaomera munhu wese kuti izvi zvisemungu ndindosvika nditiwo kune umwe ndipo mari chaiyo chaiyo hadhikeshi zvinoshupa. But mapire amungatiita mari vatsigiri, mapire avangati matsigiri avangatiita kuti ndikangokanda chinhu woenda kuYouTube page kwedu channel kwedu unosvika ungono view just kungo view matotiraramisa. Rambai munesu tichambotora ka break kadikidiki tichidzoka asi tisati tatora ka break tichambokumbira mukoma wapetu angotipa nzwisa yemebo tichidzoka after break tinenge takutaura isusu ne zviri mberi zvari kugadzira nawo nezvari kuti promise kumberi uko. Nezvimwe zvichauya. Rambai munese. Ruzivo rwangu rwuri musango, ndaifudza mombe ndongokuda wakadaro funge upi. Ruzivo rwangu rwuri musango, ndaifudza mombe ndongokuda wakadaro funge upi. Kuveka kwangu hakuna mechi, ndiri chipeka bhero ndongo kuda wakadaro funge obi. Iye zvino handina changu ndingori rova ndongo kuda wakadaro funge obi. Mepo mepo wandida here mepo ndongo kuda wakadaro. Aiwa tinotenda zvikuru. Mebo ichiri kusounda as fresh as it was. Stay tuned, we're coming back right after this and then we get to the last part of our conversation. Yeah, girl. Are you ready? Earground Radio. We came, we saw, we kicked it. New voices amplified. Welcome back to Earground. I'm speaking there to Obichari. The combi station is in Chegutu. Yes, we traveled all the way to Chegutu to see Nkoma Obichari, to check on him, to hear what he's been up to, what he's been working on, and how has been his journey ever since he started music, and also since, I mean, his star rose to stardom, that is in 2018. Nkoma Char, Murukuti Bikiri. Yeah. Shua pane zviri kugadzirwa. Like inini ndowanzoti like izvi zvimashandira takuita. Ndofunga takabudisa Mabel 2018. Yes. Tikambotora time. Tikazobudisa this latest album Ubuntu. Kutanga ipapo ndofunga vatsigiri vedu tokuzivisa kuti tava gore roga roga kuchange kune album rakazvimirira roga. Great. Saka like 2022 tine album ratiri kugadzira izvezvi riri kuuya richange rine matricks akati wandei chose. But before album iro ra 2022 tine ma singles atichaita. One ndichaita ndinotenda zvikuru mukoma plot. Ini ndiri muimbi asi ndinorerwa ku Church ye Zion. Saka ku Zion ikoko ndinofara zvikuru kuti kune ma legends ariko. Like Chikuwa, Like Chikuwa Elder Bosho. Yes. Saka very vanondigonera niwa. Sure, sure. Singaiti. So very very recent apa. Nda ndinofara kuti vachikuwa Lucky vakakwanisa kutonditsvagawo. Tikakwanisa kutaurirana kuti tite a collab. Wow. I think ndiyo song yedu iri kutevera manje manje papa iri before kumbia. Album before album. Wow. gore rino mumwedzi wataka tasana na papa mazvinzwira first time on Earground. And you remember the first time also you heard Mabel parayana to ita noise zvaibva neku Earground. So you have heard it first time like Chikuwa na Nkoma Obichari on the same track. Yes sir. Azvina kumira mushi. Pakashata. Iti atatikamirira azouya manje. Pakaipa. And tiri kushanda na Yemas Mambo. Mukomana wedu producer vangu. Yes. Ndivo vandiri kushanda navo pa song iyoyo yandiri kuita na Lucky Chikuwa. Then kune imwe single futi. Ichauya after iyo ya Lucky Chikuwa. I think song iyo iri kuitwa na Tamuka.
DJ Tamuka. DJ Tamuka. Tripoishanda song yoyo. Ndi chaikanda futi ndofunga ikakokanenge kare ka present ke Christmas. Ke Christmas. Kuti vatsigirire. Azvidi zvazvona akamanja. Ah zvazvona akachezvezvo titone present ke Christmas ichauya. Exactly. But before then tinenge tambo pinda munemwe mutakunanzwa. Sure, sure. This is great kuti you have continued to work and you also remain very humble. Chichinoita kuti murambe makango zvinenipisa. Home artist akaputika hankoma habatike habatike haunongoshingodzitaura na manager wangu chiroora na manager wacho anenge achitoita kunge ndiye artist but imimi you're very accessible ndakaona papi Alana akati ndoda kudzokorora song yenyu makamupa mvumo makaita futi naye collab you know and when I look at that I'm like you know makasiyana ne not vese ne vamwe vaimbi vandoziya. But she's not a Murambe Magangos in any pizza. Ah, and not in Damcoma, like he and the Mimolo to Stowl. In the end, it was the Udi in those as he in those and did. I see.